This is the day that the Lord has made. Let us all rejoice and be glad in it. Ninokukokai kuti mubatane neni mumunamato. Gati namate. Mustarenyu baba, nere mwanakomana nere mwe ya unoera. Tinouya pamberi penyu Mwari. Tichikuremekedzai nekukutendai nezvamuri muupenyu wedu. Tinokutendai zvikuru. Nekuti muri manyuko ezviro zvese kusanganisira upenyu hwedu. Tinokutendai Mwari kuti patakaparadzana svondo rakapera. Pane zviitiko zvakaitika pakati apa. Tinokutendai nemakomborero amakatipa zvikuru chipo cheupenyu. Tinonamata Mwari kuti mukati meirori svondo tine hama dzedu dzakasangana nemadambudziko. Tinorangarira mhuri yekwaMupunga. Ina sekuru wakatama kubva pakati pavo. Tinorangarira Mwari maisi omwaya nemhuri. Ina mbuya zvakare wakatama kubva pakati pavo. Tinonamatira idzi mhuri kuti dzisimbiswe, dzinyaradzwe, dzitungamirirwe nemi. Tinouya kunemi. Tine rufaro rwemwana wedu wamakatungamirira muurapi. Kubva muchipatara. Tinonamata Mwari kuti munoita kuti awe wadi mune zvasarira. Tinonamatira murusando rwuno upenyu hwedu muri dzedu. Tinonamatira nyika yedu. Tinonamatira nechechi yedu kunyange tiri kuchema zvakare mubasa wenyu mufundisi Goto pamwe chete namai. Tinonamata kuti munonyaradza mhuri nesangano renyu. Mwari matibvumidza kusangana muworship yanhasi. Tibatsirei kuti tisangane nemi tichikuzwai muri pakati pedu. Zvese zvichaitika mune uru rusando tinozviunza mumaoko menyu. Muzita raJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Tinofara nhasi uno mangwanani akanaka kune vanhu vakanaka. Kuti tatenderwazve kuti tisangane muworship yedu. Yesondo rino iri. Tiri kutenda kuti tine wakasiyana siyana vari pakati pedu. Tine wafundisi wedu, tine malei leaders edu. Tine nhengo dzedu dziri mukati medzimba. Uyezve tine shamwari dzedu dzakawanda dziri kwakasiyana siyana muZimbabwe muno. Pamwe chete nekune nyika dzakasiyana muAfrica nekunze. Tinomugashirai muworship yanhasi. Panguva inoi tichazosiya kune vaimbi padinokukokai kuti tijoine mukuimba nekurumbidza Mwari tiri patiri munzvimbo dzedu. Mushure mezvo umwe wedu achazouya pamberi achipa testimony yeizvo Mwari ari kuita mukati meupenyu. Tichinge tapedza tinozoenderera mberi malei leaders edu achiuya kunesu nekutipa zviziviso. Ndinomukokai kuti tiwe pamwe chete mwoyo yedu nepfungwa dzedu muworship yanhasi Mwari watikomborere. Amen.
sangano jenera mwari pamusoro yafundisi wangu mfundisi Chikuni mfundisi Machinga ndirangotenda mwari panguva dzino idze lockdown takavharirwa mudzimba ndirangokutenda iJehovah nekungotichengeta utano chikuru utano nekuti upenyu hatiri kurarama hunotyisa for 5 weeks tingori mudzimba asi ndangotenda mwari ne kune utano chaiwo chaiwo ndo hatinonyanya kukoshesa muupenyu hwedu nekuti kunze uko kukutyisa kufamba uko necovid iriko iyoyi ndangotenda vana vangu vakwasha vangu ndinofona every day kwakwasha vangu nevana vanochibvunza kuti vana vari sei vachinzi vana vanotamba izvozvo zvinokosha nguva dzinoidzi ndangokutendai Jehovah musiki ndo hatinonyanya kutenda zvikuru vana mai siya vamaya vakasiva nevabereki tongoti chemai mine tariro nguva ino iri kurwadza yecovid yatisingabvumidzikana kubuda panze kana kunochera mvura chaiko tikangowanikidzwa zvinenge zvisina kumira zvakanaka asi tongotenda kuti takazvichengetedza utano hwedu panguva inoi ini naRuthi wangu takagara mumba tinongoona zvinongotinakidza zvakadaro tinongokutendai Jehovah kubudza Jesu Kristu tenzi wedu amen. Pamusoro Rev Doc Machinga namai, pamusoro Rev Chikuni namai, all protocol observed. Inini zvikombero muvamindauyawo netestimony yangu. Aiwa shuwa Mwari vakanaka. Gore vakapera ndainyora maa-levels angu. Ende munguva iyoyo taingoona matatu dai Mwari akandibatsira nekundichengeta. Pandakangopedza kunyora maexams ndakabva ndabatwa nechickenpox. Yakabata imba yese yakatanga ne hanzvadzi yangu anesu vaizobata munin'ina wangu makanaka vaizopedzisira nemi asi payakandibata inini yange iri abit more serious saka tabva taenda kwadokta akati aiwa don't worry ichicken pox asi munguva iyoyo hana dzedu dzakavhunduka asi munguva iyoyo takawana futi tichinamata kuna mwari kuti dai vakandibatsira vachingoramba vachindichengeta and zvoshuwa mwari vakatinzwa vakandibatsira izvozvo zvinongoona amavanga asi aiwa ndakagwinya naizvozvo ndongotenda mwari nekuti mwari vanonzwa munamato vakandichengeta pandakanyora maexams vakazoona zviti vachindichengeta pandakarwara nechickenpox naizvozvo ndinongotenda mwari nezvese zvavanotiitira ende munaramba muchivanamata nekuti mwari vanokunzwai even pamunofunga kuti vakukanganwai vanenge vasina kukanganwai amen. Regai diti pamusoro kuna Reverend Dr. Machinga pastor in charge wedu pamwe chete namai pamusoro Reverend Chikuni namai vana vamwari kwese kwamuri kutiona tiri ndinokukwazisai muzita rababa neremwanakomana neremweya anoera haleluya tinokukokai nekukuwerokamai mukati meworship service yezuva ranhasi tine zvisiviso zvatiinazvo mukati mezuva ranhasi matambudziko tinoda kusivisa kuti maisiya vamwaya vakashayikirwa namai vavo mukati mesvondo ratabuda irori vakachengetwa zvakare baba mukupunga vakashayikirwa nababa vavo mukati mesvondo ratabuda irori vakachengetwa tinonamata mwari wekudenga vanyararidze mhuri idzi kushayikirwa nevadikani mukati menguva yakadai tisingakwanisi kana kungatiinavo pamwe chete asi tinonamata mwari wekudenga vakatungamira urongwa hwese uye vanoramba vachinyaradza mhuri varwere mwana wamai mudondo vatinopinda nawo angasikunzwa zvakanaka akambopinda muhospital mukati mesvondo irori akabuda avakokumba tinoramba tichinamata mwari vanorapa kuti varambe vachidzoreredza utano kunyatsa kusvika pekare matendo tinotenda mwana wedu tinashe dzotisei atena 30 years saka tinotenda mwari nemakore aawedzerwa nawo naiye anga ari kufara akatumira mari yake yeecocash ari kutenda mwari kuti aane 30 years mukati mezuva ranhasi tinotenda mwari zvakare nevese vakaita mabirthdays avo mukati mesvondo iri tinokuti happy birthday happy birthday happy birthday tiri kutenda mwari zvakare kuchengetwa mukati menguva yakadai mukati yenguva ine chirwere checovid-19 asi tinotenda mwari vari kungotichengetedza vachingotirwirira pamwe chete nemhuri dzedu tirambe tichinamata kunamatirana nekunamatira nyika yose nekunamatira kereke kuti tirambe tichiitirwa zvakanaka zvimwe zviziviso
Tunoda kuzivisa shakare kuti midweek service yedu semazuva ose ichange iri kumuswe chitatu na 6 PM. Ngatizogadzirirei kuiona inenge ichingobuda shakare pama platforms edu iwaya ya inobuda pa Facebook. Tichazenge tichizotumirwa shakare ma audio tichizonzwa midweek service yedu, saka ngatizogadzirirei. Tiri kuramba tichingokurudzirana ma Bible studies edu ari kuenderera mberi. Tichistudya bhuku raActs sekuziva kwedu tapa chapter 5, 6 and 7. Tiri kukurudzirana kuti semhuri mukati medzimba ngativerengei, ngatiitei maquiz patinobuda mukati melockdown. Tinenge takuziva kuti tinenge tiine rimwe bhuku rebhaibheri ratakuziva ratinenge takaita pamwe chete semhuri. Saka tiri kukurudzirana zvakanyanya ngatiitei participate mubible study iyi. Zvakare tiri kukurudzirana kuti harvest yedu iri kuramba ichienderera mberi. Ngatirambe tichitumira mari dzedu nemasipiti, ngatirambe tichitumira mari dzedu nemaeco cash. Tinongotenda Mwari nepatasvika so far. Zvakare mukati mezuva ranhasi tina mufundisi wedu Reverend Chikuni, vatumwa naMwari kuya kuzotaura kunesu mukati mezuva ranhasi. Regerai titendeudzire nguva ino yese tivape vatidzidzise nekutaura kunesu pane zvavapiwa naMwari. Nguva ino tinoisira kuna mufundisi Mashita. Ndinova kukwazisai mese muzita rababa remwanakomana neremweya anoera. Haleluya. Regedzai nditi pamusoro kuna pastor in charge wedu Reverend Dr. Machinga, Reverend Ngomo, Pastor Chikwepe, male leaders edu zvakare, mai mapenzauswa, baba makutuya, pamwe chete nevhangeri baba nakoma. Mukati menguva ine tinoda kutenda Mwari nekusangana muswe Sunday uno tichikudza Mwari. Ndine madzi andada kufamba nawo mukati mezuva ranhasi ari kubva kuna Jeremiah chapter 29 atinoziva tese, kubva ndichatora pavhesi 4 kuenda pa11 ndozobata zvakare shungu dzaJeremiah chapter 5 verse 1 kuenda pa10. Zvanzi natenzi wehondo Mwari wewaIsraeri, kunhapwa dzose dzakatapwa Jerusarema dzichiendeswa Bhabhironi, zvivakirei dzimba dzokugara mugareko, rimai minda, mudye mbesanwa dzamunokohwa, wanai vakadzi mubereke vanakomana nevanasikana, rodzanai vanakomana wenyu nevanasikana wenyu kuti vaberekewo vanakomana nevanasikana wavo, muwande murege kutapudzika. Garai zvakanaka muguta ramakatapwa, muchindogadzikwa muchinyengeterera kuna tenzi, nokuti kana rine rugare imi muchavawo norugare. Zvanzi natenzi wehondo Mwari wewaIsraeri, masvikiro enyu nenganga dzenyu ngadzirege kukunyengedzai. Musateerere hope dzavo dzakamora dzavanorota. Zvanzi natenzi, vanofembera nhema kwamuri nezita rangu, handisini ndakavatuma. Zvanzi natenzi, makore makumi manomwe apera muri Bhabhironi, ndichakurangarirai ndichikuitirai zviya zvandakakupikirai, ndichizokudzoserai kunzvimbo ino. Zvanzi natenzi, ndinoziva zvinhu zvandakakurongerai. Ndakakurongerai zvinhu zvokuti mugare zvakanaka, kwete zvinhu zvakaipa. Muchatarisira zvinhu zvakanaka pamazuva achauya. Jeremiah, shungu dzaJeremiah chapter 5 verse 1 kuenda paverse ya 10. Rangarirai mitenzi zvatakaitirwa, tarirai muone kushorwa kwedu. Nyika yedu yava yavatorwa, nedzimba dzedu dzava dzavamwe vanhu. Tava kunherera dzisina baba, madzibaba edu aita se madzimai edu aita seshirikadzi. Tinomanikidzwa kubhadhara mvura yatinomwa,
Vula ya tinomwa, tinoitenga nemari. Uye huni za tinoteza, tinoita zokutenga. Tinoisirwa joko pa mitsipa yedu. Tazoneta, uye tinoshaiwa zororo. Taita chitenderano newa Ijipita, newa Asiria. Kuti watipozwe kuja. Madzibaba edu akatadza asi zvinovaparara. Tiri kutambudzwa pamusana pezvawakaita. Tawakutongwa sewaranda. Hakuna vanhu vanotinunura mumaoko avo. Tinowana zvokudya zvedu nenzira yokutambudzika, yokutambura. Nokuti tinotya mapakatwa avo nomurenje. Ganda redu rasvipa samapfiwa. Pamusana pokurumwa nenzara. Mwari akomborere kuringa kwezi rake nekuti imhenye. Amen. Regedzai panguva inini. Tikumbire vaimbi vanotiimbira nene handikurasa.
yataverenga kuna Jeremiah. Yatino ziwa tese common kunesu. Uye takafamba nayo se conference. Se kwa jirene ya mtimu yedu. Jeremiah chapter 29 verse 11. Yataita uranayo. Asimuka timengu wainu duda kusimuza. Jeremiah ari kusimuka. Mungu waba iyo. Tini yoti mungu waye the days of darkness. Mu kingdom ye Judah. Tino zwa zakare. Kuti ari kusimuka. Mu the 13th year of Josiah. Achitonga mungu yake yeku prezisira kwa mtongi wakanaka. Kusika pa mazua awane itu kwa napka. Ndili kuda musimu za shakari. Jeremiah otinomuzwa. Ari kusimuka pa mungu ya ari kusimuka. Azi kusimuka mungu mkumu. Tozwa ari kusimuka. Ari mudiki. Achina kuramba kutumwe. Ndo apotinozwa upenyu wa Jeremiah. Jeremiah chapter 1 verse 1. Ajizi na nariya chiti ndakaku ziwa uchiri mudumbura mai wako usatu wambo bere kwa ndakaku ziwa Jeremiah ndirikuona Jeremiah zakari alikusimuka mungua ya Josiah achitonga Jeremiah anoita ndirikuona pangua ya alikutumwa anoita complain ano ramba achikomplena ndichiri mudoku andiko niba kuenda asimari uri kumuti a Jeremiah nyara dini ndakakusika dini ndakakusiwa ndakakusarudza uchiri mudumbura mai wako ndakakugadza kuti wesvikiro rangu mukati menguwa yatiri kuda kubata mangwanani anwa ndiri kuda kuti it shall be well muzwara nhasi it shall be well zvichana Richanaka. It shall be well mupenyu wako. It shall be well mumhuri yako. It shall be well mupenyu wedu. Nezo takaita izvi it shall be well. Richanaka. Mukati menguva ine. Tinozwa nenhauro yekuti vanhu vazhinji. Vanotiza Jerusarema. Vachienda kundogara kuBabylon. Nyacho tinoiziva tese. Kwa wanondoitwa watapwa kwa wanondoitwa warana mukati menguwa imechetea Jerusalema rakange raparadzwa kwemakore kwemwanoti anokwana makore 40 years richiputswa richiwakwa richiputswa richiwakwa vanhu vakatiza kubva munyika yekwavo ndadiri kutarisa midziyo yose yeJerusalema yakange yatohwa na mambo Nebukadnezar na Bereshafa midziyo yaigara mumba mamwari ndadiri kubata zvakare tichigoti Judha vanoshanda zvakaoma kwazvo variko kuBhabhironi asi mukati menguva yatiri kuzwa tiri kuzwa ari kuti imi rangarirai mitezi zvatakaitirwa is not easy kugara mukati menyika dzatakagara is not easy kugara kwatakagara handinyoreba bati kuda kushandira mhuri nekuti nyika inaumira zvakanaka ndandiri kubata zvakanaka uri kuti tarirai muone kushorwa kwedu nyika yedu yava yavatorwa uye dzipa dzedu dzava dzevapewana nekuti mukatarisa vanhu vasi kuchanyatsa kugara mudzipa dzavo taane vanhu vanogaramo nekuti vanhu vakatama vakabuda pautsvaka zvinovabatsira mukazoona Jeremiah ari kusimuka vari kusimudza nyaya yekuti tava nherera dzisina baba nemadzima enu aitwa seshirikadzi nepo arume aripo bati vaitwa seshirikadzi nepo madzimai aripo bati vana baba vaitwa setsimbarume nemhaka iyei nekuti baba panguva ine zvira munhu wese uri panguva yekuda kushandira mhuri vanhu vachibuda kuendawo vanhu vachibuda kuendawo ndandiri kubata zvakanaka shoko dza Jeremiah chapter pavhesi ya chapter 5 pavhesi ya 1 tichienda naye murozwa ari kutaura tinomanikidzwa kubhadhara mvura yatinomwa
Mvura yatinomwa takuita yakutengeserwa nemari. Hapana munhu uchiri kubika nehuni dzekundoteza. Asi kwete dzatova huni dzekundotenga nemari. Magetsi tinoita yakubhadha. Hapana chisina mari mukati menguva yekurarama kuno. Nepo takagara mukati medzimba. Hapa takandogara, pati zviri kuda mari nekutogara ikoko. Hapana change chichakanaka munyika yeBhabhironi. Hapana change chichakanaka munyika yeBhabhironi. Zvabva zvisina kumira zvakanaka. Isirotifi. Vamwe vanoti vanhu vari kunze, vanhu vari kunze. Pati hakuna kudzima, zvinoboda munyika yepapo. Isirotifi kusiya mhuri kuenda kopotera. Isirotifi zvinoti famili. Pati nemhaka yekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Munyika yekwedu vanhu vakapotera vakaenda kundotisa. Vose vanhu vari kuitwa varani. Ndandiri kuzwa, ndiri kubata panguva ine, ndiri kuzwa kuti maZimbabwezi ari kufa kuUK, maZimbabweni ari kufa kuAmerica. Vanhu vakaenda koita, asi vanhu vari kuti ngavagare variko. Vanhu vari kundiruzwa mwe vari kutaura kuti vadini ngavagare variko, vanogara sei? Wangaenda koshandira mhuri. Wenu vari kuti hatichada rudo rwapera. Nekuti wenu vari kuti hatisina kuvaona kunyika yekwedu vanga vakaenda kodi. Haleluya. Israeri vari kuchema. Israeri vari kuchema. Vari munyika yekwavo vari kuchema. Tinoisirwa majoko pamitsipa yedu. Tazoneta uye tazoshayiwa soro. Ndandiri kuzwa ari kutaura. Tiri kutambudzwa pamusana pezvavakaita. Tava kutongwa sevaranda. Hakuna vanhu vanotinunura mumaoko avo. Dai Mwari vakatibatsira. Dai Mwari vakatiitira zvakanaka. Munozozwa ari kutaura kuti ganda redu rasvipa semapfiwa pamusana pekurumwa nenzara. Rimwe zuva ndakanga ndiri kutaura. Ndekuti ndikange ndanyatsakuona kudya kwakanaka. Iyi skini yangu inochinja. Inochinja. Haisiro ganda rangu iri. Pati nhauwa yekutambudzika. Ndikange ndanyatsakudya ndakagarika ndinoti mbu. Munondoona kuti handiye Noa munoziva, handiye chikunu wamunoziva. Tiwonewana zvekudya zvedu nenzira yekutambura. Ukange wandova murombo unoitwa zvese zvese. Ukange wandova murombo unobatwa zvese zvese kuitira chikorombo. Paunoda kukorombo anodaidza iwe. Paunoda kupukuta anodaidza iwe. Zvese zvese unoitwa chikorombo. Mukutambudzika ndomuri kusimuka maprofeti. Munguva yekutambudzika ndopari kusimuka maprofeti akasiyana siyana. Vamwe vari kusimuka tava pedyo kudzoka kwedu. Vamwe vakati tiri munguva pfupi pfupi takuda kutodzokera. Ndandiri kuda kubata panguva ino apo Jeremiah ari kuzvidzwa semuranda waMwari. Jeremiah ari kuzvidzwa zvake nezviri kutaurwa nemafourth prophet. Ndopaari kutumira an unusual letter to the people in Babylon. Ndopari kutumira tsamba yakakosha. Ndangari kuti endai mundohape. Tsamba yanga iri kutaura kuti stay there. Kana muriko garai muriko. Uye muriko wakaidzipa. Ndandiri kutarisa. Ndikati kunyange tingori mukati medzimba. Zvinoda kuitwa ngazviitwe tiripo. Nekuti tichawanirwa nyasha. Zvinonzi mukati menguva imwe cheteyo Jeremiah uri kusimuka achiti itoi rimai. Muriko kuBhabhironi. Rimai chaizvo. Mindakaitorwe irimwe. Muriko kuBhabhironi. Muriko kuBhabhironi rora nai. Musagumire pakudana nachete, but roora nai.
Shiko riri kuya panguwa ine. Do not decrease, but increase. Daimi kuna usiku za mambarana. Do it against with the exile law. But pray for this seat. Murimo na mata ine kunyengetere. Tiri munguwa ye exile. Taka kala mkatume zibase. Wanota ura wanoti chirwere chiri serious. Kunyange tikange tiri kuita wangati secret sati chata zuona sakana. But tiri mokarai mutipa zenyu asibu china mata. Nekuti tichawa nirwanyashi. Na niri kutarisa. Mukaona zimanyika mafiro hari kuita. Mukaona zimanyika upenyu uriku rasika ne wani. Wame watu wakuru wakuru wakumirwa. Nechirwere ishi. Asipari kuse panguwa ine. Zaka nyonaro. Garai muri kutzimba. Na niri kutarisa. Nichiti mukati menguwa iyo imecheteo. Yatiri panguwa imecheteo. Zichanaro. It shall be well. Ijaya amazamu. Waka itzimba. Chima ni chacho dress. And you left for best to recall. As this Hakadaro, don't forget to pray for this situation. And for your deliverance. Kana Babylon Rinezara, it's you who suffer. It is Zimbabwe. Mamiri Lakaita Zimbabwe. It is not well. And the Zimbabwe kanairi ku suffer. And Zimbabwe, it's you who suffer. And the D.Y.O. who still writes Pamwaine. As is to him, I want to see Mutabasoko. The Nasa Sadaka Kurongerai. Kunyaka Murukati Metsipa. The Nasa Sadaka Kukazirai. The Nasa Sadaka Kurongerai. The Kurongerai Sinu Sakuti Mugare Sakanaka. Quetta Sinu Sakaipa. Muchatan Sinu Sakanaka. Pamasua Chate. Patiri mkati mwetzimbo. Tikutasira shuwa sakanaka mupenyu he. Meri watiti na sakanaka. Mkati menguwa ine. Kurara mainyasha zamu ya. Kunyangetaka fari wa. Kunyangetine chitaka daka chekunida itambu onana. But stay there ne muri zeni. Zino tipa wa sakari. Kugazira ukama wenu ne muri. Zino tipa wa sakari. Kugazira ukama wenu. Baba na mai, tiri mukati mwetzimba imu. Waeburu, wara under persecution. Wari kuita reclaim their faith. Those who are kutauri was my baby, achipiskwa. Wanu wanotenda muna jesto, wachuraiwa. Padipano ya a word of encouragement. Don't miss the promised rest. The city that is to come, the great Sabbath, the rest. Ndirikuda kutaura panguwa ine, musazorori, nekutipane upei, urokazi wakunemi. Da nirikuti mkati mema mwarene ano, mkati mema mwarene ano. Shishinji shakanaka, shakaziri kwao, wagara. Sakanaka pasipano. Mari anotida kwa tino kombore wadi. Deso gati gatirire kwenda iyo. Tiso na mponesi tiso mo. Chega meza tiso gara na. Neku singa peri, tiso na mponesi tiso mo, chega meza tiso tongana, yeneku singa peri. Zijana kamu penyuhenu, asinini kutinyika kamirase, asinini kutupenyuhenu huripa manazope, bati zijana kamu katima upenyuhenu. Patili kutaura mangwadana. Gara urimo mkati meipa. Gara urimo. Patuchina mata. Nekunyengetere.
Ndosuna panguwa ya kuti panguwa ine. Tiwe ni zengu wati norambi wa newa wapiza. Tiwe ni zengu wati norambi wa newa ukama. Tiwe ni zengu wati norambi wa necheche ye kwedu. Tiwe ni zengu wati norambi wa newa newe kwedu. But pray for this situation. Nekutu uchabuda. Shishana. Mkatume mangwana ni ana. Church ya Jesu Kristo. Njika pairi panguwa ine ye lockdown. Shishana haka. Shishana. Jehova fori kutaura zvichanaka chirwere ichi tiri kutarisira pano chichapera pati chapera chiri kuda kuti iwe urambe uri pana Kristu uchiramba uchinyengetera nekuitira zvakanaka Mwari watibatsira watitungamira mukati memangwanani ano patiri kuuya pamberi pechigaro kuti Mwari tibatsire panguva ino nenyika yakwedu. Kunyange Mwari tiri pahubatwa, kunyange Mwari tiri kunge pahusungwa, bati zvichatinakira. Genyasha. Genyasha. Tichazochingamidzana. Tonga uri paikwe. Wakabuda ngepai. Wakapona sei. Wakabuda ngepai murutsire pasa. Wakapona sei. Kwa kutaura ngenyasha. Genyasha zvinoita. It shall be well. Mukati mwaupenyu hwenyu. Ndokoka hama dzangu. Ndokokai shamwari dzangu. Ndokokai panguva ino muupenyu. Kuti Kristu atiitire zvakanaka. Gashirai dzinyasha. Gashirai baba vekudenga kuti vatiitire zvakanaka. Apo tiri panguva ino. Makagara sekugara kwamakaita. Takunamatira nemhuri dzenyu. Takunamatira Mwari kuti atiitire zvakanaka. But murimo shandai. Murimo itai basa. Nekuti zvichapera izvi. Musera baba. Remwanakomana. Neremweya anoya. Tisvike munguva yekunamata. Tino kunamata baba wedu. Tino ya pamberi pechigaro chenyu. Nekuramba Mwari muri kutaura kunesu muupenyu hwedu. Pandiri kunamatira vana wenyu Mwari. Mukati menguva ine ye lockdown ine. Takagara mukati medzimba. Tichinge Mwari hatisi wanhu panguva ine. Zvatakajaira Mwari zvisiri kuitika. Tiri kunge tiri wasungwa Mwari. Asi baba wedu kudenga. Nekugara ikoko muri kutitaura kuti zvichaita zvakanaka. Tibatsire baba wedu kudenga nekuti vamwe vari kutaura kuti pamwe mangwana pamwe tinofuma zvaita zvakanaka. But Jehovah ndimi munoziwa sekutaura kwaEzekiel ari kuti tenzi ndimi munoziwa itai sekuda kwenyu. Takunamata baba wedu kudenga nekuda kwehama dzedu dziri kutama, nekuda Mwari kweshamwari dzedu dziri kutama, kwekuda Mwari kwevadikani wedu ari kutama zuva nezuva, nekuda kwechirwere ichi. Hazvinei Mwari pasi rose randege ndege. Pasi rose Mwari rashupika. Asi riziwe kuti kuna Jehovha mutungamiri wupenyu hwenyu. Baba tibatsirei. Baba titungamirei. Nekutiitirawo zvakanaka. Vana vari kuda kuenda kuzvikoro. Tinovanamatira muzita raJesu. Vana mai vana baba vanoenda kumabasa. Tinovanamatira muzita raJesu. Hatizoti remangwana redu rakadini. But Kristu ndimi munoriziva kuti tichaenda here kana kuti hatisi kuenda. Nekuti ndimi mune anza muupenyu hwedu. Uye vana vacho kuenda kuzvikoro. Baba vedu kudenga ndimi mune anza. Ndimi munoziva. But tiri kutarisira zvichaita zvakanaka. Tikange taramba tiri kunamata kunemwe. Komborai baba. Ndakunyengetera nevari kurwara. Ndinovasuma pamberi pechigaro chenyu. Kurwara kwakutyisa Jehovha. Asi tinokumbirai imi Mwari. Kuti mutibatsire nekutitungamira. Nekutiitira zvakanaka. Ndakunamatai ndakutendai. Nekuti muri mukuru. NdiJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Yeah.
tinamata. Mari baba vari kumusoro kudenga. Tinokunamatai, tinokutendai panguva dzinedzi Jehovha Masimba Ose. Tinokutendai nemaridzo yemataura kunesu. Tukutora iyi maridzo Jehovha Masimba Ose. Kune nzeve dzese dzanzwa maridzo iyi Jehovha Masimba Ose. Ngaiti sandure mukati meupenyu hwedu Jehovha. Tikuisanganisa nekutenda kuti ngeri kubereka michero mukati meupenyu hwedu Jehovha. Vanga muri kutiudza kuti it is well, it shall be well. Tinongokutendai nekungotisimbisa naizvozvo Jehovha Masimba Ose. Shoko renyu rinotaura kuna Jeremiah Jehovha Masimba Ose. Muri kutivimbisa kuti ngatiendei tinoita tinorarama upenyu hwedu. Tinorarama upenyu hwedu Jehovha kumusoro kudenga. Kunyange zvakatitenderedza zvakatiomera zvakaomerwa panguva yatiri kurarama muutapwa. Asi Jehovha riri kutisimbisa richiti ngatiendei tinorarama upenyu hwedu Jehovha kumusoro kudenga. Pavhesi 7 tanga tiri kunzwa pachapter iyoyo ya27 zviri kunzi let us pray for the city that we are living in Jehovha Masimba Ose. Panguva inoyo yatiri kurarama muCOVID-19 pandemic tiri kungonyengeterera nyika inoyo yatiri Jehovha yeZimbabwe pasi rese panapa Jehovha Masimba Ose tiri kungonamata Jehovha. For we shall if there is peace and prosperity in this country Jehovha zvichatibatsira isusu sevana vekutenda. Tinongotenda kuti Jehovha this pandemic it shall be contained, it shall be managed in the name of Jesus Christ. Upenyu hwedu hwozoendera mberi. Murungotivimbisa kuti it shall be well. Jehovha munotivimbisa zvakare mushoko renyu muna Jeremiah ikoko pavhesi 10. Muri kutaura kuti we shall pass 70 years. Muri kutaura muchiti it shall pass 70 years then the promise shall be fulfilled. Patiri kurarama mukati meupenyu hwedu panguva inoyo tiri kutambudzika, tiri kunetsikana muneupenyu hwedu. Asi kana 70 years dzazopfuura Jehovha, tine kutenda kuti 70 years dzichazopfuura then your promise shall be fulfilled mukati meupenyu hwedu Jehovha. Pavhesi 11 munozopfuura pamberi mukuti I've got plans to prosper you, plans to give you a hope and a future. Tiri kungotenda, tiri kugashira shoko renyu Jehovha Masimba Ose kuti mukati menyika inoyo yeZimbabwe pasi rese panapa Jehovha tiri kuraramamba in this COVID-19 pandemic iri kutishungurudza mukati meupenyu hwedu. Mune maplans amukatirongera, tiri kutarisira kuti Jehovha this pandemic ichazopfuura tichazenge tiri kuendera mberi mukati meupenyu hwedu. Tiri kufulfilla, muri kufulfilla those plans that you have set aside for us, those plans to give us a hope and a future. Tinongokutendai neshoko renyu ramataura kunesu Jehovha. Tinongotendai nemuparidza wamatuma kuti azotaura iri shoko mukati meupenyu hwedu Jehovha Masimba Ose. Tinongodaira kuti ticharishandisa mukati meupenyu hwedu, upenyu hwedu uchizongoendera mberi. Murongotivimbisa muchiti zvichanaka pamberi, it shall be well ahead. We've got faith and put faith in your word, Lord Jesus Christ. Zvichanaka pamberi. Ndanamata nekutenda kubudikidza Jesu Kristu tenzi wedu. Amen. Tinokudza Mwari nesoko rauya kunesu reassurance rauya kubudikidza naReverend Chikuni rekuti all will be well. Panguva inoyi ngatigashirei chikomborero. Zvino nyasha dzatenzi wedu Jesu Kristu, rudo rwenyu Mwari nekuwadzana kwemweya unoyera, tinozvikumbirira kuti zvive nesu muupenyu hwedu, muugare hwedu, mudzimba dzedu, zvive nesu mukati mesvondo ratiri kutanga munairo. Muzita raJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Zvino hama dzangu, tasvika kumagumo erusando rwedu. Tiri mukati medzimba dzedu, ngatikomborerwei. Tinozosangana maprograms edu akasiyana-siyana, mabible study edu. Tinosangana zvakare mumafamily hymnal singing edu. Tinosangana zvakare pa midweek service. Mwari watikomborere tiri kwese kwatiri. God bless you.